Vadiwa vateereri, tadzoka zvekare nemamwe ma-secrets nema-confessions pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tinokumbirawo kuti mongotiudzawo kuti chirongwa muri kuchiteerera muri kupi. You can just write in the comment section kuti ini I am listening ndiri kwakati. Regai tibva tapinda muma-confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi muri sei mukoma? Ndokumbirawo kuti mundiisirewo nyaya yangu asi makaviga zita rangu. Ini murume wangu anoita zvekuba, saka kuba kwaanoita ane zvinhu zvaanoshandisa. Zvinhu izvi i6 asi mhiko yaainge akapiwa ndeyekuti mishonga iyi yakasanganiswa nemwoyo wemusope. Saka tainge takanzi hatifaniri kusangana pabonde kana zvinhu izvi zviri mumba, asi takazosvika pakukoshiwa tikabva tasangana pabonde. Takazoti mangwana makuseni tikaona mishonga iya yainge yanyangarika mumba. Saka ndakanzwa vamwe vava kuti zvamakaita izvi ndiko kuromba matova nechikwambo. Ini ndava kutya kuti saka zvinhu izvi zvakanyangarika hazvizotidyiri vana here. Please notify me kana maposta. Ndiyo yanga iri confession yedu yekutanga. Haidi uyu andisendera message iyi kuFacebook Messenger. Saka ndiri kuzama kumbomunyengerera kuti tinyasotaura because ndikuda kuziva kuti komoyo wemusope uyu vakamuwana kupi. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi makadini? Ndinokumbirawo kuti muposte sahaidi. Ini ndakakura ndichirerwa kwa mbuya vanobara amai. Ndakura ndakasangana nemukomana, tikadanana, tikabara vana vedu vaviri. Mukomana uyu ainge asina vabereki. Mbuya nasekuru vakamutora semwana wavo. Asi pakazoti papera makore akati kuti vakatanga kumutuka kuti irombe, haana mari, musiye. Vakasvika pakumurova, tikabva tasiyana. Iye achiti haakwanise kuramba aineni, vekwedu vasingamudi. Ini ndakabva ndauya Joni kuzotsvaka basa kuti ndishande ndiriritire vana sezvo vakange vava kuenda kuchikoro. Makore ekutanga ndauya muno ndaitumira zvese kubva kuchikafu nezvekuchikoro zvakakwana. Baba vevanawo vaibatsirawo ikoko kuZimbabwe. Manje iko zvino zvinhu zvava kundiremera, asi vana ndinotengera hembe nezvekuchikoro. Mari yefees sometimes ndinonoka kuiwana sezvo ndisingashandi. Manje mbuya nasekuru kana ndikangononoka kutumira mari vanobva vandituka. Handizivi kuti ndinganzi ndatadza here ndikavaudza kuti ndimi makaita kuti tisiyane nababa vevana. Iko zvino tingadai tiri tose tichionera pamwe. Ndinoda kutenda kune vose vachandibatsira. I will follow in the comment section. Mukomanachi, please notify me kana maposta. Ndiyo imwe nyaya yatanga tiinayo. Gogo nasekuru vakaparadzanisa muzukuru nemurume wake. Hanzi murume wako irombe. But iko zvino mwanasikana kana akashaya mari yekubhadharira vana mafees vanobva vatanga kupopota. I really hope haidi kuti vana vako they are not being abused ikoko kwavari. Nenhau yekuti the way yacho yawa explainer nayo it seems as if gogo nasekuru ava vane kaundyire mukati. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi elonashi, ini ndinoda kureurura kuita cheupombwe nemukoma wemurume wangu. Zvakaitika ndezvekuti ini nemurume wangu taiva vanhu vaigara vachingonetsana zvisingaiti. So bankuru ndivo munhu aiti kana tikanetsana obva amhanya otigadzirisa. But izvi zvakakonzera kuti tizodanana because one day vakasvika ndarohwa ndichichema. Mukunyaradzwa uku takatanga kutsvodana tikaita bonde. Iko zvino murume wangu nyangwe akandituka sei, ini ndinobva ndangotanga kufunga hangu bankuru. I love my marriage, but handizivi kuti ndoita sei kuti murume wangu azvione kuti ndinomuda because anondikuvadza
nemashoko nezviito. Ndiyo confession yaHaidhi. Varume, I hope kuti muri kuzvinzwa. The moment yamunenge muchishungurudza mukadzi paya, iye anobva atotanga kufunga hake kuti dai hangu nhingi aripo izvezvi ndatonyaradzwa. Saka varume, ngwarirai. But iwe Haidhi, kunyaradzwa kwauri kuitwa nabangukuru uku haasi makuna here? Hazvisiri zvere izvi zvinotadzisa mvura kunaya, nekuti bangukuru ndibaba. Dai vanga vari bamunini zvimwe kuda taiti. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, please ndinokumbira kuti undibvunzirewo kune vedare because ndiri kunetsekana muhana mangu. Zvinoita here kuti ungagara nemunhu ari HIV positive for 2 years iwe usina? Zviriko here izvi? Nekuti murume wandiri kuda kupindana naye muwanano, I discovered kuti for the past 2 years aigara nemunhu ari positive but iye ari kuti iye ari negative. Tinokumbirawo kuti vane ruzivo ngatibatsirei Haidhi uyu asati apinda muwanano. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii mukoma? Ndinokumbirawo kubvunza kuti ko magenerational cases ariko here zvechokwadi? Because ini ndazotambura kusvika pakugara pasi zvekuti ndatarisa ndikaona kuti dzinza redu tiri vanhu vasingabudiriri. Kunyangwe tikawana mukana wekuita mari, zvese zvinongoramba. Mumhuri yedu tiri vanhu vane chipo chemabasa emaoko, asi hapana anokwanisa kuburitsa chine musoro. Ini chaiye munharaunda mandiri ndini wevamwe vakatanga mabhizinesi ekupanelbita mota, asi 18 years later ndichiri kungokumbira kompresa yekushandisa kune vamwe. Ndakabatikana mumwe musi ndatuma mwana kunokumbira dent pula pane umwe bhururu wangu, but ndakazotevera nekuti ndaida nechain block. But pandakasvika pana bhururu wangu uyu, mwana wangu aitukwa achinzi baba vako kana ndaivabhadharisa kushandisa maturuzi angu handiti ndaitotenga motikari. Paakandiona bhururu wangu uyu akabva angoita semunhu ari kujoka, asi chokwadi chake chainge chatondibaya zvekuti ndakatarisa mhuri yedu ndikaona kuti tingori maroja, wese afa, hakuna anorara mumba, kungobva kumochwari nekunanga kumakuva nekuda kwekushaya dzimba. Kana vari vana tete, hanzvadzi dzedu dzinoita laki rekuwana varume vane mari dzavo, asi tikangogamuchira pfuma chete, imba iyoyo inobva yatoparara. Iniwo upenyu hwandinorarama ndewekuti kungopedza kugadzira motikari yemunhu ndikangopiwa mari panobva paita problem, either mudzimai anobva arwara. Ndakambogadzira imwe motikari, ndapedza kuspray penta motikari iyi ndikaipaka zvakanaka, sezvo customer yainge yati inouya kuzokolekta mota iyoyo mangwana acho. But later that night, mwana akangotanga kurwara very serious. Ndikabva ndati kuna vadzimai vangu ngatimhanyei nemwana kuchipatara. Ndikabva ndatora mota iyoyo, ndakati ndasiya mudzimai wangu nemwana kuchipatara ndava muroad kudzoka, bonnet rakabva ravhurika rikarovera pawindscreen. Windscreen rikabva ratsemuka. I later discovered kuti ndainge ndakanganwa kuvhara bonnet zvakanaka pandainge ndachinja battery. Ndakadzorera motikari iya kumba, but makuseni customer yakauya, ndikambozama kunyepa kuti danda repashedi rainge radonha rikawira pamota, but customer iyi haana kana senti raakazondipa pamota iyi. Ndakatangidza zvekare kushanda mota iyi, ndikabhodhifila boneti, ndikatenga windscreen nekuspray penta mota yose mahara. Mukoma Nashi, nyaya dzacho dzakawandisa. Ndakambopiwa imwe Mercedes kuti ndipanelbita, but on the last day mota yapera zvakanaka. Ndakangofira kustarta mota iyoyo ikabva yati zi. Ndakabva ndamhanya ndikadaidza umwe bhururu wangu anoita zveauto mechanic, akabva ati mota iyi yainge yafa computer box. Shuwa ndiri munhu anongoita jambwa neminyama zvekuti ndinotadza kana kutenga maturusi ekushandisa pabasa.
mari yandinongokwanisa kuunganidza ndeye rendi nechikafu. Hembe chaidzo ndinongozivikanwa nekupfeka maweksutu. Sezvandataura nyaya dzacho dzakawandisa, but I want to ask kuti kana kuine magenerational cases unozvibvisa sei mukati mekurarama kwako? Ndatenda kune vachabatsira. Ndikawana mukana ndichakurondedzerai kuti vana mukoma nevanin'ina vangu vanorarama upenyu hunorwadza sei. Notify me kana maposta. Ndiyo imwe nyaya yatanga tiinayo. Mukoma ava vari kuti ivo vari kusangana nejambwa neminyama, saka vazoti vachazondiudza zvizere zvinoitika mumhuri mavo, hanzi nyaya dzacho kana bhuku unotonyora. Saka pese pavanenge vachindiudza nyaya idzi, I hope kuti ndinenge ndichiuya nemasecrets nemaconfessions emumhuri mavo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii mukoma Nashi? Ini mwana wangu paakadonha guvhu ndakabva ndapa vamwene vangu kuti vazorasa. Ndakavapa musi wavakagera mwana musoro, asi hapana kuita nguva refu vamwene ndokubva vafa, asi ini ndakarwara ndichirasika njere chaiko. Ndichirwara kudaro ndaiona vamwene vangu vachipika mhiko kuti ndisiyane nemwana wavo. Murume wangu takazoparadzana kuJohannesburg, akaita zvekutiza. Ini hangu ndikadzokera kumusha. Ndakazopedzisira kumuona parufu rwaamai vake apo ndaitorwara nepfungwa. Paakauya kurufu takatomboita bonde tose, asi ini ndaitya kupomerwa zvirwere, saka takaita bonde takadzivirira. Ini nemurume wangu takaguma kuonana parufu rwava mwene vangu. Mubvunzo wangu ndewekuti kune uroyi here hunoitwa neguvhu remwana paya parinoraswa? Ndatenda. Vedare, heyo nyaya ka iyo. Kune vanoziva paya panoraswa guvhu remwana pane uroyi here hungaitika? Uyezve kune vanoziva, tinokumbirawo kuti mutidzidzise kuti guvhu remwana rinombonyatsoraswa sei. Unongoenda here mutoileti wobva watoflasha kana kuti pane nzira dzaunofanira kushandisa? Regai tiende panyaya yedu inotevera. So nezuro there was this lady akandi approacha pa WhatsApp akati iye I am a South African, can you share my confession? Ini ndakabva ndati no problem my sister, we are all Africans. So my dear sister, if you are listening, this was your confession. Andy, hello uncle, please keep me anonymous. About 3 weeks ago, I cheated on my husband and he found out. After finding out, he confronted me and said to me, I quote, I know about the affair you had and I'm not angry. I'm just hurt that I am not man enough for you and I wish I was. You can take the house and everything that I own. Lastly, go live your life and be happy. Hearing him say those words to me, it broke my heart because he was nothing but good and he thinks he is not man enough and that is his fault. Even sexually, he satisfied me to the limit. How could I be so selfish? Now he left and when I try to call him, his phone always take me to voicemail. Now I'm thinking that I had a good man and I messed it up. Dear listeners, please, can we help out our sister? She is saying that she regrets cheating on her husband. And sister, if you are listening, please keep on talking with me on WhatsApp. I will refer you to our counseling team. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, makadii mukoma, please post for me. Ini ndakati ndichienda hangu kunotora bhebi rangu kuma 7 usiku, ndikasangana nevamwe vakomana vaviri vachirova umwe musikana. Ini I thought kuti vanhu ava matsotsi, saka ndakabva ndamisa mota yangu, ndikabva ndabuda ndakabata kagumbo kenjiva. Vakomana vaya vakabva vatiza. Musikana uyu akabva amhanyira mumota mangu. Ndakamuti ndava kuenda kunokusiya kumba kwenyu. Iye akabva ati no, vakomana ava ndevake, saka ainge avadhumanisa, saka vanozouya kumba. Akati endai neni kumba kwenyu.
ini ndakamuudza kuti I'm on my way kunotora bhebhi rangu. Iye akabva ati please endai neni kumba kwenyu. Saka ndakabva ndaita U10 tikasvika tikarara. Ini ndikabva ndamuti shamwari wotondipawo makumbo. Iye ndokubva aramba. Ndakatsamwa ndikabva ndamuti pinda mota ndinokusiya kumba kwenyu. Ndipo paakazobvuma. Takaita bonde kusvikira makuseni. Saka takazoti tava kunwa tea. Ndipo pandakabva ndaona kuti musikana uyu ava kutopinda mulabor ndokubva atosunungukira mumba mangu. Vedare ndiyo nyaya iyo haidi ari kuti akangosangana nomumwe mwanasikana ndokubva vaspenda the night together. Mangwana makuseni musikana akatomuka atova mulabor. Ko iko kanombodzika gumbo kenjiva ndiko kai. Haidi kana wakateerera please tiudzeka kuti kagumbo kenjiva ndochi. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi muri sei mukomanashi, can you post for me? Ini secret yangu yakamira so. I am a single mother of one boy. Ndakatizirawo muna 2017 ndine 18 years. Nekuti situation yekwandaigara yaisandiitira. Ndaichengetwa namainini mukadzi wemuning'ina wa baba. Vabereki vese ndinavo but taigara kumusha. So pandakazopedzawo form 4 ndakabva ndazvionawo kuti ndainge ndakura ndakudawo kuzvisevenzera uye kumusha hakunyatsoita. Ndakazotizira mukomana wandainge ndawana munguva diki diki. Definitely handina kuziva kuti ainge asiri mukomana, ainge akamboroora, aine vana 2 vahombe. Iye aisamboratidza kukura. Panguva yacho ainge ane 34 years, ini ndine 18. Takagara nemurume uyu asi nesituation yatakakura tiri. Baba vangu munhu ainetsa zvembiri uye vanorova. Ndaitozviziva kuti yandainge ndaita ndainge ndagochera pautsi. Hama dzangu, to make the long story short, ndakagara nababa ava for 3 good years. Zvinhu zvakandiomera. Ndaishungurudzwa kusvika pakusakara kuita chembere, asi ndaingoshinga nekuti baba vangu vainge vakati havachada kundiona zvekare nekuti ndainge ndatizira ivo vaida kunditsvakira mari yekuti ndiitewo kosi iri nani. Ndakazorwara zvekunge ndichafa. Vana vake vainge vauya kuholiday kuchitungwiza kwataigara vachibva kwaRusape. Ipapo pandairwara ndainzi handirware ndiri kunyepedzera nekuti handidi kubikira vana vake nekuvawachira. Ipapo mwana wangu ainge ane gore. Ndaisatokwanisa kuita care naye. Ndaitomuonerwa nevamwe vaigara patailoja. Zvadaro maneighbors vakazondibvunzawo kwainge kuine hama. Ndikavaudza, ndikavapa manhamba, vakazofona vakavaudza nezvekurwara kwangu. Ndakamboramba nekuti baba vangu vainge vavaudza kuti vasiyane neni uye vasarega ndichienda kudzimba dzavo. Ndakazorapiswa nehama dzangu baba vasingazive uye vakazoona kuti murume wandainge ndakawana aisaita uye vavakidzani vangu vaivaudza magariro andainge ndakaita. Pandakapora ndakangoti aenda kubasa, ndikasara ndikatengesa zvinhu zvangu, midziyo yose. Ndikafonera amai ndichivaudza kuti ndiri kuuya kumba. Amai havana chavakakwanisa kuita, vakangoti huya, asi tichaita sekuti handizivi nekuti unozviziva kuti ini handitori nawo rugare nababa vako nenyaya yako. Ndakangosimuka ndikaenda kumusha. Baba vakanosvika vakandiramba ndikatambura ndichingogarawo kwevamwe gogo kusvikira baba vazobvuma. Ndikanokumbira ruregerero, ndikasiya mwana ndikatsvaka basa kuHarare. Ndikatanga kusenza asi ndaingotambura zvinhu zvichinetsa. Life chaiyo yainge yatondiomera. Muzim 2021 ndakazodanana nemumwe murume ainge ane mwana 1 asi iye aiva kuno kuSouth Africa, ini ndichiri kuZim. Takadanana zvakanaka, ainditumira mari. Zvekare ndainge ndiine friend yangu aivawo neboyfriend yake yaiva kuno kuSouth Africa. Tose taiva kuZimbabwe. Saka takazoronga kuuya kuSouth Africa. Vakatitumira mari tikauya, ini ndichienda kuPolokwane, shamwari yangu ichienda kuPretoria. Ini boyfriend yangu ndainge ndakamuudza situation yangu. Ndikamuti taizoita zvinhu zvedu secret zvisazozivikanwa kumba kuti ndinogara nemurume kusvikira wanobvisa. Iye akabva ati it's okay, hatizoiti mwana. Takawirirana saizvozvo
ini ndauya takagara zvakanaka, handina kunonoka kuwana basa, zvese zvaiva right. Asi problem, murume nhengo yake yaisashanda, izvo zvakakonzeresa kuti mukadzi wake aende. Akatanga kundirondedzera nekufamba kwaakaita achiedza kugadzirisa dambudziko iri. Ndakagara naye for 5 months, ndikazomuudza kuti ndava kutsvaka stay in tikawirirana. Asi murume uyu aigara aine stress uye takazotanga kusawirirana zvakanaka. Shamwari yangu akanditsvakira stay in, then I moved to Pretoria last year muna October. Ndakangosenza about 3 weeks ndikabva ndatofonerwa kuti my boyfriend uya wandainge ndasiya kupolokwane ainge angofuma akafa mumba. Ndakarwadziwa veduwe, ndikaenda kunhamo. Ndaisada kuti afe, ndaive ndangoona kuti kumusiya zvakanaka kwainge kuri right, since dambudziko rake I was basically failed to handle it. Zvadaro akanovigwa kuZimbabwe. Handina kuzokwanisa kuenda. Hama dzake vese vaindiziva kutaura neni, asi vainge vasina kundiona zvavo. So ini chava kundinetsa pakurarama pangu. Ndiri munhu anongodawo munhu wake for a future, asi vanhu vacho vandinosangana navo havasi serious. So I live the private life with my friend. My family does not know anything. They just think kuti ndingori kubasa. So now I have my boyfriend of my choice, but at first we were planning for a future, and he is a boy and I am a single mother aged 23. But akati iye hazvina basa, takadanana zvakanaka till now we are still dating. Asi chinondirwadza, I just live life yekuti I can work kana ndisingashande or pa off ndinoenda kumba kwefriend yangu. Inini friend yangu nemurume wake everything was fine, so I got the time yekuti ndakambopererwa nebasa tikagara. Achinditi feel at home until you find another job. Takagara ndichitsvaka basa asi rainetsa. And my friend, she was changed zvekuti ainge akuita like kusafara. Ndakatanga kunetsekana uye kushaya mufaro. Chakandirwadza ndechekuti pandaishare room nevamwe vanhukadzi vatatu, mukomana wangu haana kana kumbobvira apfakanyika kana kuita consent. Ndakazosenza ndikachengeta mari yangu ikaita 10,000 rands ndichiti ndiende kuZimbabwe kunotorawo passport nekutengerawo mwana wangu nevabereki vangu some stuff. But nekuzogarisa ndisingasenzi, ndakatanga kuisevenzesa mari iya nekutumira kumba. Ende mukomana wangu akabva apererwawo nebasa. I started to help him nemari semunhu wandinoda. Ndakazomubvunza nyaya yekugara tese, akati unofanira kutanga waita nhumbu first. But to be honest, ini ndinotya. I know my situation. Ende ndakatobayiwa kuti ndisaita nhumbu. Ndakarwadziwa zvangu, asi ndinomuda zvekuti since ndakambodanana nani pasi pezuva handisati ndambosvika pathat level. Anodanana nevasikana vakawandisa ndichizvibata, but anozongoti sorry ndobva ndangonzwisisa, but ndinenge ndichirwadziwa. So ini ndazosvika paextend yekuti ndaneta naye, anoita utsvina. Ndinombonzwa kuti ndinofanira kumusiya, but ndinozorwadziwa. Ndinenge ndichingoti ndinomuda. Ndini ndinotomuti sorry kunyangwe akandihurira. Izvezvi ndakutoita system yekuti kumba kweshamwari yangu sezvo kusina kusununguka, ndinongoti chero munhu anenge andida kwezuva iroro ndinobva ndatonorara kumba kwake. Paanozodzoka anobva angondidropa pagedhi, handitombopindi naye mukati. Sometimes ndinotobvunzwa kuti ko wanga uripi, ini ndinobva ndangonyepa. Zvandava kuita ndezvekungoti wese anenge angofunga kuenda neni kusleep over ndinobva ndangoenda naye. Chinonyanya kundirwadza, vanhu vacho vandinozoenda navo vahombesa, vana baba vane ma50 years chaivo, uye vanenge vachitondida, asi ini ndinenge ndisingavade. Ndinotomanikidzira chero kuita bonde navo, asi rinenge riri protected zvekuti ndiwane pekurara, uye mari yandinenge ndichipiwa I share with my boyfriend. Ndinotomufonera kuti konai wadyei, cause now zvakatomuomera, haasi kusenza, asi haazvizivi kuti ndizvo zvandiri kuita. Ndinongomunyepera kuti ndawana peace job, then paanenge ati ndinomuona ndipo pandinobva ndarara ikoko.
doro ndaisanwa ndiye akandidzidzisa. Handina mumwe munhu wandinonzwa kuda pamwoyo kunze kwake. Veduwe ndingaita sei kozi ndinorwadziwa nemukomana uyu. Ndinomuda asi haana kana chaanondiitira kana airtime chaiyo, asi ndinomuda. Ndiri munhu anoramwa kana mukomana akandiitira zvisina basa ndinobva ndatoramba, but paari ndatadza. Ndinongomuda, haana zvaakandiita here? Ko kana aine zvaakandiita sei asingade kuti tigare tese? Ndamboedza kumuramba kakawanda, asi ndini ndinozotodzokera kwaari ndichimuti sorry, I love you. Ndanetsekana veduwe, hama dzangu, hapana kana anoziva life yandiri kurarama. Ndoitawo sei? Kana ndakarara everyday ndinongorota iye chete. Ndakamuudza, iye anobva ati ndiwe unenge uchingondifunga. Munhu wekuti even paWhatsApp ukatarisa my conversation with him inotosvota. Ndikamuudzawo something sweet anobva angosenda kastika. Izvi zvinhu zvinondisvota, asi ndinomuda. Sometimes ndinotoita zvechipfambi kuti ndimupe mari akwanise kutenga chikafu. Handidi kumuona akasuwa. Ndibatsireiwo Veduway. Ndinotomunamatira ndichitoti Mwari munhu wangu, please muchengetedzei. Asi I have no idea zvinhu zviri kundinetsa pakurarama kuti ndinosvikepi chero ndikawana basa. Handikwanisi kushanda nekuti ndinenge ndichitofunga iye. Mwanasikana uyu akabva aenderera mberi iye achiti ndine kwandakambomuendera kwevamwe sekuru ndokubva vandipa list yezvinhu kuti ndimugadzire cause anodiwa nevasikana vakawanda uye hapana anomuramba. Vasikana vake tinozopedzisira tava kunetsana pachedu. So sekuru ava vakati vanogona kugadzira kuti vamwe vasikana vese asiyane navo, uye ini ndinokwanisa kuzomuita zvose zvandinoda. So ndakatenga zvinhu zvese vakandigadzira. Zvimwe zvavakaita last week, so pane one chandakakanganwa, then vakazoti ndidzoke uye nebalance yavo yainge yakasara. But ndava kutya kudzokera kwavasekuru ava nekuda kwemamwe maconfessions andakanzwa muchiverenga mukoma Nashi. Ini ndava kutya kuti ndinopedzisira ndazorombeswa. So this confession, I have not yet posted it to Facebook because I want this young lady to be strong first. Ndoda kuti atange akanselewa because I know kuti violence iri ku Facebook comment section yakanyanyisa. Mwanasikana uyu anokwanisa kuzoto damage eka worse, but I trust you vanhu vepa YouTube kuti always ma comments enyu they are positive and munopa munhu counseling even mu comment section. So let's help out this 23-year-old. Ininiwo kumwanasikana uyu ndinongomuti mwanasikana regedza kuva obsessed nemukomana uyu. You need to find something that is better. Zvishandire uchengete mai nababa vako vari kumusha. Chengeta mwana wako. So panyaya iya ya Lorraine ndinoda kutenda vamwe mukoma vakauya ku inbox vakati ndinokumbirawo kuti nditaure nevana avo ndinokwanisa kuvabatsira, but unfortunately because nenhau yekuti vana ava they are minors, it will be very hard kuti tishare madetails evana ava. So mukoma vakazoti it's okay, regai ndinyore pachat renyu then mova mango forward. So I am going to read it out aloud ndichida kutenda mukoma ava nema advices avo. Hanzi zvavanoita vanotora chimuti chinonzi rudzoka kana kuti rusungwe, then vobva vatemera nereza pamhopo pacho, vobva vaisa mukaka wechimuti ichocho, then less than a week dzinenge dzadonha mhopo idzodzo. Kana dzadonha vanozonwa mapiritsi ekuti dzisazomera futi uye kudziurayira mukati. Mapills aya anenge ari 10, anonwiwa for 10 days uye anoshandiswa kana mhopo idzi dzadonha. Kana mavaudza mhopo idzi kana dzadonha ndichakuudzai zita remapiritsi acho. Once again mukoma ndinoda kungokutendai nekuya kuinbox kwangu kuti vana ava vawane help. So fortunately ndakakwanisa kuwana nhamba dzamai vaLorraine, so I am in the middle of a conversation navo tichitaura
tichinyatsonzwisisa kuti what's going on pakati pavo nevana vavo. Vadiwa vateereri, ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.